Right, magana udaro tabu buradari. Seta buradari wewe mugadzira kuya apa. Vauya kuzvichemo takavadzora. Right, tabu buradari. Kati buradari. Kakari. Pamusoro wedadi ichokwadi chakaitika ndechekuti ndakatizira ndine pamuviri pemwana. Ndatizira ndine pamuviri pemwana ndikaenda kumba kwavo ndakabva ndagara. Uyo akabva ambotiza. Atiza akatitiza ndina sekuru vanga vandiperekedza. Ndobva ashedzo abasi shedzo nababa wake ndobva adzoka. Ndobva taenda ndobva tanogara kumba. Ndobva nyaya yabva yataura ndobva tanogara kumba. Tanogara kumba takagara zve2 months tiri tese. Uyo achibva atiza bva ndisiya pamba nevabereki. Ndandine nhumbi yemwana wandakabata. Andisiya akandisiya nenhumbi ne2 months achitiza. Atiza anga asina foni. Pamba sisina communication. Ndakungogara pamba pai pai. Saka inini ndichandoda kuti ndizive kuti iye chokwadi chake mugara kuti apa ndakugara kumba kwabereki wangu Mwana wewe ndewake wafana ngoma saka iwe ungoda kubvunza anisu iwewe wakatiza mukadzi pamba ukamusiya ugara nabereki vake iye akabva kumba kwake kune sati paaidya sati ouya kumba kwako iwe ozofoya unogara kusvika mhimbi zvake hauna kuziva kuti unokati ndikubvisa kuti ndikuburire pachena kana usale mukadzi handidi kana uchida mukadzi aiwa ndikabvitomuda totozobveva kuchena mberi gore ne 8 months uchikuda mukadzi here tingakuestinaa kozi mukudzi wandikubvunza ndako wanditanzira kusvika mukadzi kuda mukadzi here iwe taima ina basa Ukamsema kumbu, anzikuda baby here. 1 + 1 = 2. urikumuda unechicha ukamsamutora mukadzi wako kuti auye kumba chii ana 2 weeks apa akapiwa mari inozvo zvakandomira chii ndandiripo pamba takawirirana kuti ndotora mukuru wako wanouye nayo vapiwa mari nababa vapiwa mari nehanzvadzi yangu vapiwa mari nehanzvadzi yangu pasina mwedzi mukuru wakuewe anenge achibva kumba kuvavo akatizira ari ega ari 1 paakaona saka vangu vati chokutambira zoshamisa here ndinotora munhu 1 aiwa kuna zvakadaro vari kurasika vabereki vavo pamusoro wedadi Chibvunze koma rudzi we. Rudzi. Rudzi raunobva amura ndokuti munhu ari kutizira kuroorana aiwa ndinoda kubvunza nzira haisi nzira yekuroorana nayo nzira yekuroorana nayo kutuma munyaya nepfuma ndokunonzi kuroorana kutizira kuita zvekunze kwomutembo pandimbodairawa yoshamari kutizira kuda kuti wanyangadza wandinyangadza handisari pa ndakuenda unoperekedzwa wauya naniwo sisi wacho vari kupi
Amakamana chikwa nakadela sakatekeleza mkoma na sekuru vanachikwa sikawe vachipedza ndimabai zvakapedza ndimabai Kubi. Agree now. Garabas. Mrs. Hush. Who are you, Mr. January? Moray. Muchumure. Momure. So get him back. In a baby. Moons are 8. Apanamun Pura and you go to the doctor. And I'm talking to you in details or an Asura Panashi. A meme from Matuma Babe. Baba. Or a Timon Changam so 8. One. Matia. No.